Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakakurirawo muchitungwiza uye zvekare ndakakurirawo mumhuri mainge muchitwa zvekunamata. I grew up and vafundisi ndo vainge vari marole models angu. I used to idolize vamwe vanobva kunana Nigeria uye zvekare nevemunyika yedu yeZimbabwe. Ndaiti kana ndikaenda kumabig Sunday ndichitarisa motikari dzainge dzichidhiraivhwa nevafundisi vakapfeka masutu avo anodhura, ndaiti Mwari makanaka. Neniwo nerimwe ramazuva ndinoda kuti ndinge ndichizosvikawo palevel iroro. Mukomanashi, I would watch my mom desperate going to church and even selling the last few items that she had. Pamwe patakamboenda kune imwe crusade kwakatobva umwe pastor wechirungu kubva kuAmerica, ndisingadi hangu kutaura nezita rake. I still remember kuti mama vangu vakatotengesa tushoma twavainge vainatwo kuti vange vachizoenda ikoko so that she can receive a miracle, but that miracle never came. Mukomanashi, saka amai vangu ivo vakazofa asi vainge vava nedhauti zvakanyanyisa mumwoyo mavo nekuda kwezvainge zvakaitika pacrusade iyoyo. Ini hangu ndakangoramba ndichingonamata, ndikangoti mhuri yose vanhu vakangotanga kungoti zvinhu izvi zvinenge zvinekakunyeperana mukati, because mama vangu vainge vakatovimbiswa nevamwe vemuchechi vakanzi vainge vakaonekwa in a vision vachipiwa the biggest miracle of her life. Nekuda kwemari iyo yavakashandisa, she was totally heartbroken. Asi ndakangoramba ndakangoshingirira. Then ndine imwe brother yangu uyo akazondirombesa, saka akatanga achishanda kumajecha kudzamara achizopinzwa muchidhiri chacho chekuromba nabosi vake, amene kuti vakatanga sei nyaya dzacho. Iye ainge ari munhu ainge asingadi kubvunzwa mibvunzo yakawanda-wanda, akazoshayika zvake, akapandukirwa nezvinhu zvake. Muone henyu mhiko dzake dzainge dziri nyore. Ainge akaudzwa kuti aisafanira kuti ange achizorara noumwe mukadzi kunze kwemukadzi wake, kwava kuzotanga kuita magirlfriend. Apa ainge akanzi akaita mistake yekuzoita magirlfriend, aisafanira kuti ange achizorara negirlfriend inenge iri kumaperiods, saka akazonorara noumwe mukadzi. Nongovaziva vakadzi kuti pane mari ndo pavanenge vachida. Akaenda kuya, mukadzi uya haana kumuudza kuti ainge achiri kumazuva ake, ainge asina kunyatsokupedza zvakanaka. Saka mukoma vakabva varara nemukadzi uya, vakabva vachizotanga kurwara. Vainge vachiita sekunge munhu abatwa nerukawo ipapo pavainge vachirwara. Vakazoshayika zvavo mukoma, but by the time pavakazoshayika mukoma vainge vakatomboenda neni kun'anga. Ndaendako kun'anga kuya ndakatonamata ndichitokumbira Mwari kuti vange vachionesa n'anga iyoyo yakazondirombesa later on so that he can open his eyes. Ndichitonzwira mukoma wangu tsitsi, asi mukoma vainge vakati it was our secret. Vaisada kuti vamwe vanhu vange vachizviziva kuti vainge vakaromba. He trusted me a lot. Vainge vakaudza ini uye zvekare as a pastor vainge vakanditi vaida kuti ndinge ndichizovabatsira mukunamata. So kuzoenda kwandakaita kun'anga, mukomanashi, ndainge ndichida kuita experience. I know kuti I can be someone that is controversial. Mukoma kuromba kwandakaita inini, it was through kuda kungonzwisisa kuti vanhu vanomboromba sei, and I was so seduced by the devil himself zvekuti ndakazotoona kuti kuromba kunenge kuri nani. So people need to be careful. Dzimwe nguva hongu zvakanaka kuti usvike pazvinenge zvichiitwa zvinhu izvozvo, but zvinotoda munhu anenge aine a very strong spirit, because kunzoko kwakaoma, hama dzadiwa, vanhu vari pakati pekutsvaka mari. Ende kana ukasvika panzvimbo yekuti unotoona kutoti zvechokwadi apa ndinokwanisa kuita mari, chances are very high kuti unogomisidzira waromba. Kana tikatora
10 pakati pemafollowers enyu mukomanashi vari vanhu vanonamata. Vanhu ivavo kana kuri kunzi ndikaenda navo uko kwandakanoromba vachinyatsokuona kuti zvechokwadi mari ndiri kuiita muurombwa hwangu. Tasvika kuya vachiti vanonamata, I am telling you kuti pauteni hwavo potse vose ndinokwanisa kudzoka navo, umwe noumwe atova negona rake. Ndozvakaitika, ndakaenda namukomba just for interest sake, ndichida kungoona kuti saka mukoma zvechokwadi vakatoromba here. And as a pastor ndaitoda that experience yema spiritual encounter because ndo chainge chiri chishuviro changu chekuita a spiritual encounter in my life. Saka ndakaona sekunge kunganga ndo kwandaikwanisa kuzoitawo a spiritual encounter. Ndasvika kuya, the devil seduced me very well and he rewarded me very well. Mushure mekunge mukoma vashaika, eniwo ndainge ndiine kachechi kangu kandainge ndakatanga kumufakose uko, but it was just a small church, kwaingouyawo vanhu vaviri vashanu. Ndaizviudza kuti as long as vashoma ivavo vachiuya kwandiri ndo zvainge zvakakosha, nekuti ndo zvainge zvichidiwa naMwari. Kana kuri kunzi munhu anenge aine zvitadzo umwe chete kana akatendeuka denga rinopururudza, ndo zvandaizviudza. Asi nekufamba kwenguva ndakazoona kuti zvainge zvisina kana maturo zvose izvo zvandainge ndichifungidzira kuti ndo zvakakosha pasi rino rezuva. Mukoma, vanhu vane basa nemari. As long as usina mari unenge usitomborina kana basa zvachose. Ndinorangarira kuti nerimwe gore mushure mekunge ndaroora mudzimai wangu ndakazoenda kune vamwe avo vandichati Mr. Chikwenya, ndo vaitozivikanwa chechi yose kuti vainge vaine mari. Saka ndakavakumbira mari. Apa yainge iri mari yandainge ndichida kushandisa kuti ndige ndichita basa raMwari. Painge pambozama kuitwa maofferings ekureiza mari yebhazi because kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda kumeeting yeGrand Annual Pastors Conference. Saka ivo vakabva vachizoramba, ende mukunoramba kwavo kwavakaita zvainge zvine kakundinyadzisa mukati mufunge zvenyu. Apo tainge tatovashanyira kumba kwavo. Mukoma, vanhu takatosvika vachipakura ndiro dzose dzikakwidibirwa, tikagara pasi tikatanga kukurukura. Tainge tisina hedu basa nechikafu chavo, asi mari takatoinyimwa. Ndokubva vati isu hatina kana mari. Tichingonobuda nekuti vakangotiperekedza kunosvika mukicheni, tichingobuda tikatonzwa ndiro dzava kutorira, vanhu vainge vava kutotanga kutopakura. Mudzimai wangu akarwadziwa kuyeredza misodzi. Ndo pandakabva ndachizotanga kubatikana, ndakarwadziwa mukoma. Tasvika kuya kumeeting ndo pandakabva ndachizoona kuti ini nemudzimai wangu taitova zvitamburi zvekupedzisira. Gore negore tainge tichingodzoka takapfeka hembe dzimwe chete idzodzo. Ndichiti hembe dzimwe chete ndezviya zvekuti unongokwanisa kungotenga zvimwe kuda trousi nesheti, asi bhachi rinenge riri iroro, zvekuti kana vanhu vanogumisidzira vava kukuziva kuti pastor vaya vebhachi ravo reblack kana kuti pastor vebhachi reblue, vanhu vanenge vava kutokuziva nekuda kwehembe dzako dzaunongogara uchingodzokorora chete. So tabva kuya mukoma, moyo wangu wainge wongorwadza. Ndaiti kana ndikatarisa mudzimai wangu, ndaishaya kuti ndoita sei. Ndo pandakabva ndachizoti kufunga, ndikati pano ndava kutodzokera hangu kuchitungwiza. Ndakadzokera kuya, kana nganga yacho yakatoshamisika ikati, pastor, nhasi tatsikwa navamufundisi. Apa ndainge ndichinyara zvino, ndainge ndisingadi kuti vanhu vange vachizviziva kuti ndainge ndiri mufundisi. Zvino sekuru vacho ivavo vainge vasina kana secret, vaingoti bvanzu zvose pachaunga ipapo. Vakatotanga kutotaura kuti uyu munhu waMwari uyu auya pano, usatya zvako nekuti ndiri kuziva zviri mumwoyo mako. Waedza mwanangu kuti unge uchimboita zvechechi zvaramba, zvino wauya pano ende ndichakubatsira. Saka ndakabva ndachizobetserwa, ndikabva ndachizopiwa mushonga uyo wandakanzi ndinge ndichicherera pamba apo pandakatangira sangano. Nanhasi uno mukoma, pamba ipapo pane zino rengwena, pamba apo pandakatangira chechi yangu
kumufa kose. Ndo kutanga kuromba kwandakaita ikoko. Ndakabva ndachizokudzwa kuti vanhu vepo sezvo vainge vari vanhu vaishingirira mukunamata kwavo vaikwanisa kuzondikanganisira mhiko dzangu. Ndokubva ndachizovapa notisi, ndikabvapo ipapo ndikazotanga rimwe sangano rangu somewhere else kuzonosvika ndichizozvisiya izvi zveupasta. Ndinongoitawo upasta humwe huyahwe hwekungotiwo pano nepapo, asi inini ndatongova munhu akatongoromba zvake. Ndakazoshandisa hanzvadzi yangu uyo wandichati Peshi, tinogara naye kutaura kudai. So hanzvadzi yangu iye ane makore 34, anogara nesu, ainge atombori nesi pane chimwe chipatara chikuru chinowanikwa muno muHarare. Saka akazongotanga kungorwara nenjere. Zino riya iro randakasiya kumufa kose ndo raipota richimuchera mumusoro make umu. Akatanga kurwara Peshi uyu nemusoro, achingotemwa nemusoro, achiti ndiri kunzwa kuti pane chinhu chiri kundin'en'edura mumusoro mangu. Saka vanhu vaingoti zvimwe kuda maybe atova nemeningitis. Taiti kana tikaenda naye kuchipatara aingonzi no, ari right, ongopiwawo mapiritsi ekungopodzawo marwadzo. Kudzamara ndichizokudzwa kuti nguva yainge yakwana zvino yekuti musikana ange achizotanga kupenga. Zvechokwadi akatanga kupenga, kurwara kurasika njere. Ndikaita sekunge ndinonyanyisa kumuda. Ipapo tainge tichangobvawo mukutenga imba kuno kumasebhabhu kwatigere. Ndikatora mwana waamai vangu, anodiwa chaizvo nemudzimai wangu, nekuti mudzimai anotozviziva kuti takaromba mukoma, takaromba. But takazoenda manje kuNigeria. Taendako kuNigeria takabva tachizopiwa kamwe kakofini kakaita kadiki diki. Kakofini aka tinogara nako mumba medu. Kakofini aka ndo kanochengetedza mudzimai wangu zvekare nekundichengetedza, because patakaromba tine mhepo yatakapiwa. Zvino mhepo iyi yaipota ichichinja chinja, like yainge iri ngozi yakachinjwa ikaitwa chikwambu. Saka mukunoromba kwako, I am hoping kuti ndichabatsirawo vamwe vanhu kunze uko. Mukunoromba kwako unofanira kuti unge uchinzwisisa kuti pane zvimwe zvinhu zvinokwanisa kuitika ukarombesewa uchishandisa mweya wemunhu akafa achiita zvekupondewa, uri mweya wengozi wakatombobuda. Kana ukarombeswa hako nemweya wemunhu akafa achiita zvekupondewa asi asati abuda, ozototanga kutobuda padare rako iwewe rekuti uri kuda kuromba uchizomushandisa mukunotsvaka kwako kwaunenge uchizoita mari, zvinokwanisa kuzokurerukira because iye anenge achitozviziva kuti ndiwe wakamudzosa pano panyika. Kana nguva iya yamunenge makatenderana, toti zvinenge zvakanzi kwe7 years uchaita mari, then kwe7 years uchatambura kusvika kwekupedzisira. Saka pa7 years idzodzo dzauchaita mari achikushandira, anenge asingadzokere kudzinza reavo vane uyo akamuponda. Asi paya pa7 years padzinozonopera, then anobva achizoenda achinomuka iri ngozi, uri mweya wengozi. Kana akasanganawo nezvaanenge asangana nazvo ikoko, pamwe kando vanozotsipika vasingadi kuti ngozi irambe ichibudikira, anozodzoka kwauri obva ati bhururu, ngatishandei. Motangidza zvekare kushanda, iye achiwana masimba, obva achizoenda futi achinorwitsana navo. Asi kana kuri kunzi iwewe ukazonotora mweya wengozi wekuti munhu iyeye anenge akatombopfukira vanhu akazogadzirwa, bhururu wangu unotambura. Usati waromba, kana zvikanzi uchashandisa mweya wemunhu akafa, nekuti mukunoromba kazhinji unotoudzwa kuti panapa tava kunomutsa mweya wemunhu kumakuva, unozvikwanisa here kana kuti kwete. Gara wabvunza kuti nhai sekuru, nhai koko, munhu uyu watava kuenda kunomutsa kumakuva uyu, munhu uyu iye akafa sei? Akaita zvokupondewa here? Munokwanisa kundivhenekera here? Izvozvo zvinototendedzwa. I am hoping kuti ndichabatsira vamwe vangu vachazoromba, nekuti kuromba kana mukomana hakuna kutanga zvaizvezvi. Ende musafungidzira kuti kuverenga kwamunenge muchiita maconfessions kuchazoita kuti vanhu varegedze kuromba. Vanhu vacharamba vachingoromba, isusu tichafa, vana vevana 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 vedu vachauyawo vachingoromba zvichingoenda zvakadaro. As long as kuine spirit world, vanhu vachangoramba vachingotsvaka nzira dzekuti vange vachiita nadzo mari. Saka iniwo nemudzimai wangu takapengesa hanzvadzi yangu. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo
pano nepapo tinoti kana hanzvadzi yangu ikaita sekunge yava kuda kuita senani, takanzi tinongotora huku dzinokwana idzo kuita 6. Idzi imhiko dzatakaudzwa kuNigeria. Zvino tinoti kana tatora huku idzodzo dzinokwana kuita 6, hatitendedzwe kuti tinge tichidziuraya tichishandisa banga, asi zvatinoita tinotora screwdrive. Muri kuiona mukomanashi, screwdrive ndiyo yatinotora totanga kubaya baya huku idzodzo, asi tinodzibaya tichidziitira hutsinye kuti dzisakasika dzafa. Saka kunonoka kwadzinenge dzichiita kufa ndo zvinozokonzeresa kuti hanzvadzi yangu inge ichizotangidza zvekare kurwara. Ndiyo nyaya yangu yandiinayo. Kana mukaposta muzongondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndainge ndimbori mufundisi, asi pari zvino ndinongoitawo hangu zvechifundisi, but vari kuti zvava kure navo. Strange things indeed they do happen in this world. Ko kuzopengesa hanzvadzi one day zvichakupandukirai, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Ininiwo ndinoda kureurura kuti pamusha pedu pane zvimwe zvinhu zvatinonzwa zvichitaura. Saka zvinhu izvi mukoma zvinonzi zvainge zvimbori zvagogo. Gogo ava vakazoshayika. Zvino pakunogoverwa kwakazoita zvinhu zvavo, panoratidza kuti pane vamwewo veukama vainge vachida zvinhu zvaishandiswa nagogo. Saka kana tikatoenda kumusha, zvinhu izvozvo zvinenge zvichitotaura. Saka ndinoda advice kubva kwamuri mukoma nemhuri yeZimbabwe. I was once married. Ndiri mukomana hangu uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Ndakarorawo pandainge ndiine 20 years ndokubva ndachizodzokera kuZimbabwe nemusikana wangu. Saka takazoti tasvikako kuZimbabwe, ndipo apo paakazondibvunza akabva achizoti kwandiri, ndiri kunzwa kuti pane zvimwe zvinhu zviri kutaura, uri kuzvinzwawo here? Ndikabva ndati kwete, ndainge ndichiita sekunge pasina kana chandiri kumbonzwa zvachose, but mukoma ndakatoona kutoti ainge atova mahwani, because iye akaramba achingonzwa zvinhu zvainge zvichitaura zvichiti iwe ndakufarira iwe, iwe ndakufarira iwe, but ndakamurambira zvekare, tose semhuri takamurambira. Saka akabva achizotanga kufamba. Mukunofamba kwake kwaakaita ndipo paakabva achizoudzwa kuti pamba pedu pane zvidhoma. Saka kuti ndinge ndichizomuexplainera kuti zvinhu izvozvo zvainge zviri zvagogo, ndakatadza kumuudza chokwadi changu, ndokubva tachizorambana. Mukoma ndiyo secret yekutanga yandiinayo, secret zvekare yandinotya kuudza mudzimai uyo wandiri kutaura naye. Saka apa ndakataura nevamwe sekuru mazuva adarika awo, hanzvadzi yamama, vakati ivo vane umwe mushonga wavanoda kundipa, vakati otherwise ucharamba uchingosangana nemaproblems. Ndikati mushonga wakaita sei nai sekuru? Saka vari kuti mushonga wekudzimaidza mukadzi wangu pandichazoenda naye kumusha, uyo mukadzi wandigere naye. Hii nhai mukoma, zvinoita here kuti ndinge ndichidzimaidza mwana wevanhu so that asazozvinzwa zvinhu zvagogo zvakasiyiwa nagogo zvichitaura kana kuri kunzi tikaenda kumusha? Tanga tichitofanira kuti tinge tichitoenda kumusha very soon, but ndiri kutya manje kuti kana tikaenda kumusha obviously tinotonosvikirapo pamba ipapo pagogo, because iniwo wacho handisati ndavaka. Ko ndinogovaka sei? Nekuti ndiri munhu wekuti ndinongopinda mumarelationships ndichingorambwa. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinotodawo advice kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamirira sekudai. Hanzi mukoma muri sei? Last week ndakati ndasimuka mumesina, ndainge ndiine vamwe vakadzi vandakatakura nevarume vavo. Vamwe vacho ndo vainge vachazosarira mumasvingo, iniwo ndainge ndichazogumira muHarare. Saka pane imwe couple yakazoburukira mumasvingo. Murume wacho akapotsa
abatira mukadzi wake mamessages ainge achitumidzirwa nechikomba chake chinogara muMessina. Saka murume uyu akaita suspicious. Then mukadzi wacho akabva ati foni yangu haina moto. Akandipa foni yainge yakanyorwa message yekuti please deletai chat rakanzi Steve, not his real name. Ndo message yainge akazvinyorera but asina kuisenda. Ndakangotorawo foni mukoma ndikaita sekunge ndiri kurwa nekuichajisa. Iye ainge akamira zvino achiti inonetsa kani foni iyoyo kuchajisa. Paakangoona kuti ndainge ndadeleta zvekare nemapictures apa boyfriend yacho aitotumidzira mapictures achitogeza zvake, ndokubva ndadeleta ndikamudzosera foni ndikati ambuya foni yenyu iri kuramba kuchaja. Akati achingogamuchira foni iyoyo akabva aipa murume wake akati imi munonetsa kubva nguva iko muchiti muri kuda foni yangu. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Secret iyi iri kundiremera. Chiri kungondirwadza mukoma semurume. Ndinorwadziwa kuti kokana mukadzi wangu ari kuita zvinhu zvakadaro, kokana Mwari vakazondipanisha kuti handiti iwewe wakadhifenda chihure choumwe mukadzi, zvino wako mukadzi achatanga kukuhurira. I am really scared. Chinhu chinonzi kama chiriko here, not kama billiard wamunoziva, but kama iya inonzi kana ukaita chakaipa zvekare umwe munhu achazokuitirawo chakaipa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndinoitawo zvekudriver, ndine kombi yandinodriver, saka ndo zvakaitika. Pakaita kurohwa mates strategy chaiyo. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us talk about that issue in the comment section.